Wanhu vari papa wese ndodarira ngatigare zvikora izvi ulakido nokumbira mhekuengodzira kunotera vanhu vamudate aikotera maidzo zvatinoyambirwa nachangamiri nodara titi zvotora mukurongera baba ndisakuteutedzera zera ngatigare takanyarara zvandambotaura zviya wamotakachiona kutera vanhu vane mwari waridziwe matare wotoshada kugarika nave nati tiguita nutimbobuda umwe waridziwe matare wombopinda mudare garisika taura chero pamune mwana mukadzi right tamudare iwe usagunda kemao ishembomira izvo makulisa tiri pano imi muri kuamerika namakutaura munodaidzisa mazvinhu makoni godfrey ndiwe plaintiff mushande moses ndiwe defendant plaki ndiwe defendant tinashe ndiwe defendant changanye nyari pamberi penyu nyaya ndekundipuma umondi hwekuuraya mwana wenyu uya nembo dzako chitupa nemari yedare utarirwa ndi godfrey achitaura kuna moses tinashe andozvakutaura tirimudare modzikamai tandozoita izvo na chiremba ndo zvamundo right taura tinzwe godfrey ndakadai zvindiri pamba pangu ndakatogara mudoma angu simudzaizoshama vakatumwa varume vatatu uya kumba kwangu tibva wadai mudzimai anzi aivautira kuti ari pane here anzi kwakanaka here anzi kwakanaka saka vachibva wabvunga zvikanzi vamunomboita matare enyu musingapodaidziwo baba panapa imi nhasi maakudawo mafoni zvaita sei handiri mumba arikukanga january panze nemudzimai wangu achibva wapedza ndobva ndadaidzwa ini ndati mumba ndakatobata plate yangu yesadza ndabuda panze ndobva ndasvika pawanga wari zvikanzi wamafoni mutodyara kudaro dare rinongonzi vhuta kuita dare nhasi kana kwachangamiri chaito zvinongoitwa kana kwashicha to zvinongoitwa zvikanzi titobudai kudai mukasatoya kudai asabu saka ndobva ndamboramba ndikati ini kudare kwenyu handiendi ba dare renyu mota chivhumurira ina handi ati aiwa nemudzimai daidzirei baba mino ndodaidza baba mino chibhosvika zvikanzi baba mini ndo nyaya iri panapa baba wadaidza kudare chidarira unongopiwa wamatsamba ekuti tikubuda kudare saka ndobva wati orit ngatende ndatomboramba ina ndisuda kuenda bai ndobva tati aiwa mukoma ngatende ndobva tisununga tivadare tasvika padare kwanga wari vasikana vachibhoya kwanga wari 2 kwamushaindi 2 nekwanhingiriki nemukomana kwaradzikwa watondirwisa kutondirowa aita yangu yaidona baba yedu ngaiti yangu yomina umwe dandina vanongaita patandogara tadaidzwa nasabu ndobva tazodaidzwa zvikanzi chiuyai sabu nyakota ehe ndobva tasvika paya patagara pasi zvikanzi magoni vakanditi godi wadaidzwa panapa uri mhondi iweyo
wakauraya chi wakauraya vanhu ndakauraya vanhu kupi ngatinyenya ndizibe ni munhu dotanga mutora izvi aidaro ndi andisabo ichi wakauraya ari munosabhuwa saka zvadare izvozvo ndokubva wataura inyarara kwakueka saka wataura kudare izvozvo musikana akasunga achibva ndirova futi vandiziso shachiko chirikona watora zidombo audatonditswanya andazi zidombo racho riripo kwaungodonditswanya tobva ndanyika dombo riri warume nyaya yenyika nenyaya kuti yaye kuti mana ini ndasimuka ndawadini waenda kana mudaona mhangara nyaya chiende kuno mhangara kwayo kwamana ndibva ndasimuka ndibva ndaenda kwandakaenda nanzvini hangu kwangu wayo ndibva ndaenda kumba ndasvika ndagara angu ndandakagara ndane mwana aiwa dai vaenda kumapurisa nyaya iyi handiti kwatoita nyaya yekutorohwaira ende muno mhangari kumapurisa ndikati oraiti ndichaenda ndobva tazotaura bauni ndobva kumachakwa ndobva tadzoka futi ikoko wana tunokanga zvangu nyaya ingaende kwamana nemunyika kutaura nyaya vanhu vese vatotsigira ngaiwa nyaya ngaende kwamana zvindobatoshuka kuti ndizvo pakati ndo nyaya ndiinayo weshe mambo Right. imi iyo sabhuku mune umbo upi wekuti ndiye akauraya munhu pamusoro imamo aurai makasimuka ndikuria pamusoro ichangamiri ndofunga kutsanangura kwawaita ndiko chaiko asi watangira pakati zvakaitika ndezvekuti wanga uri musi wesatati tiri paipembererwa matombo ndobva ndafonerwa kunzi svikai kuno izvozvi ndobva ndatosiya zveipapo ndobva ndamhanya ikoko ndobva ndatora makurukota mai andandinawo ndobva taenda tikasvika ipapo tikaona shuwa paine mwana aibudirwa musikana ari papo achibudirwa kanzi zvangoitika kuti mwana atanga kubudirwa achibata vanhu vakawanda vemumusha nekuda kwenhau dzemumusha dzakaitika dzisingazikanwa kuti ndiani akadzipara. Kune munhu akashayikwa mumusha medu anonzi Bingura aibva kwaRugoi. Kune mwana akashayikwa mumusha medu weMaradzokota. Zvese hapana akazvisiwa izvi, hapana akabatwa nemhosva, asi uyu achizobudwa manje. Ndosaka takudaidzai kuti muzvinzwirewo. Zveshuwa ndakasvika ari mumweya, kusvika akazodzikama ndaapo takugona kutaura naye. Ndikati aiwa, nyaya iyi inandigoni. Zvandakuchiita manje, ndakuchiendawo kudare rangu riri pamusoro ndondotaura. Ndobva ndaenda kumapurisa kuti ndozviri kwangu. Ndobva ndauya pano tikasangana nawamuyambo kwaDA. Ndobva ndavatsanangurira nyaya yangu. Kati asi pane zviri kuitika. Ndobva ndaenda kumapurisa ndokuvatsanangurira. Kati ndozviri kuitika. Zvikanzi pakanaka. Iwewe chienda kundonyatsonzwa kuti zviri kuitika izvi zviri kufamba sei. Wozouya kuno wave nenyaya yakakwana. Saka chakachizoitika ndechekuti pawataura ini ndokuchidaidza makurukota kuti wetironge nezviri kuitika musha medu. Ndobva ndadaidza makurukota. Ndavadaidza kudaro ndangoda makurukota angu chete wasingasviki 10. Ndakazoona padare pazara, patozara zvokuti hakui kuti fashu sekuzara kwakaita futi muno patozara. Okay, wandipindura ungada kuti mubvunzo wangu wakuti ndiani akakutaurira kuti uyu akauraya chi munhu. Ungada wangotaura sekutaura wazoita kuti wakanzwa nechi nemwana uyu iri mhepo. Ndizvozvo. Saka mwana uyu ndiye ari kubudirwa. Ndiye mwana ari kubudirwa achitaura nyaya dzakawanda. Ndofunga ndingamukumira. Right. Zvaari kubudirwa ari kubudirwa ndowakafa, wakaurawa wacho. Wakaurayiwa wacho chaiwo Ndiwo ari kuda warichiti akataura wari paari. Wachiti ndiwe uyu ndiye akatiuraya. Wakatiuraya, wakafamba so achibva atsanangura mirundo yacho yese. Saka ari kurega nei kuti anga achibuda achirwisa nekuti ingozi.
ari kurega nei kuti iite ngozi pamusoro imamo iye paanenge akatoburwa atotaura kuti ndiri ngozi ingozi sei ndinorowa inogoita ngozi sei ngozi unoenda kundorwisa ka vanhu odi ouya wakutaura wega kuti isu tisi takadi handii zvinezvi ari kupumwa uyu anoripiswa ka nekuti haana chiumbo hwekuti chii hapana pesi ipapo because vani mapurisa akaita mainvestigation mapurisa vakati hatimbouyiko pakafa vanhu ivavo wakaita wakati chii nanhasi nyaya chiri kuinvest wakashaya zvawashaya mapurisa ngozi irudii kundorwisa kuti ibude iri ngozi nekuti chii ukanokedzera kuti iwe wakandiuraya pasina umbo zvakafanana nemunhu ari kutaura kuti uri muroyi pasina umbo hwekuti muroyi panoitwa sei ipapo ndosaka ndakati nyaya iyi inini handichaigoni ndoendesawo padare rangu repamusoro nozatutika imhosva kaya vari kupara vanhu imhosva ndakazvitaura ndikati imhosva kupuma munhu asi nyaya iyi haifaniri kuperera pano ngaende pamusoro because imhosva yavari kuita kuti uri kundopuma munhu because kana uri kukwanisa kubuda pane uyuyo uri kudii kundorwisa unodii kundoti undorwise nekuti uri kukwanisa ngozi haibudika pane mhuri yako iwewe munhu ngaindorwise ka yarwisa ka wakauraya ochiuya wachitaura kuti isu tisi takauraya ndipapo chaipo ndo zvandakataurirwa nada nemapurisa zvikanzi isusu maonera tino mazirendera nyaya iyi ane mhosva kana kuti wane mhosva ndo wachatanga kuuya kwamambo ndiwo anouya kwamambo woti tisi takadii takauraya ndosaka tauya kuno mambo but kana ukanga uchipumha manje ngozi yacho iri kunani kana ichitambudza iwewo ndiwe wakaurawa ndiwe futi uri kutambudzika zvese izvozvo ingave ngozi ndosaka baba wacho wakati handei kwamambo tine wakauya last time pana wakataura kuti ndinondoenda kundokuvhurirai pachitoro ndigokuratidzei pakaveka mutumbi padidii ewo ndikati muri kundoparara anokuparadzisai mhosva uku chiendai right ndakupai mvumo mumbondoonesa bhuku wacho but wakazoti wasvika kuzvati aiwa ndikati hapana chiro chakadii vanhu ivavo vanokuparadzanisai kana iri ngozi ngai tinoziva kuti isusu ngozi chinonzi ngozi inodii inorwisa haiui ichiri kutambudzai imimi isati yarwisa asi kana mazoramba kutambira zvevanhu vauya kuti tinoda kutambira tava kubhadhara imoramba topainorwisa kakuti ko muri kurambirei kundipinza mumwe handii ndo zvinoita ngozi ka izvozvo ichoka chamutaura chakamira asi zviri pairi kuti kana yakatsipikwa inodzoka kungarindokwana ngozi inozviita izvozvo zvakuenda kuti vakazvezva kutoda chiremba ngozi wanzi yatodzoka ka haitimidzi haina kutsipikwa kana ichikushupai inogokushupai sei iyo yakatsipikwa kufanira kunyarara kana yakatsipikwa ikatsipika ngozi chakamira maungangana matarenya inotodzoka kurwisa kuopposite haidzoki kundorwisa hakuna ngozi haidzoki kundorwisa kukanganisa pazimbabwe nyaya yakamboya muno yakatongana nomusikana akapembera akazoenda undoripota andifuti akatoripota ndozviyatsoka futi ndekuti haisi kumubataka haisi kumubata nekuti pakatadzika kutongeka ipapo anondoripa seiko ngozi yaasina handina kunzwa pataurwa nashemakurudzira vawadzokoti ndikukumbira handiamunyazondoka hanzi yakambouya nyaya panguva yagandanzara iyo achibva hanzi uyu ngaandoripa
but haana kundoripa. Ndozvati kuti aigonzi anondoripa nechii iye isi kumubata. Right, kuri kuti moda kumbote ndai kuna chiremba. Achangamira. Ndenduda hangu kubvunza ishe wamakurumidze kuti paya wakanzi endai munoripa wakanga vari kuseri yabatwa here kuseri kwechiuka. Wandokanzi endai munoripa mapuma kusha. Wakati mapuma munhu endai munoripa. Saka daiti ipapo apo Changamire kana pakadaro sekutaura kwamuri kuita ngawamboenda kuseri kwechiuka. Mhepo iri kudai ionekwe kunzi mhepo iyi. Ngakukwedza henyu kuseri kwechuru asi hapana ngozi. Kana wachida kutoenda kuseri kwechuru ako wachida kuti wandobvise kusunungura vanofanira kunge wachifamba wega wondobvisa pakasipikwa pacho noti kuti varipo nekuti wakaenda aripo futi hapana chinondoita. Idaro rekuti kana paine zviri kunetsa mumusha mavo avo handii vanondofanira kuti wafambire watsvage kuti chii kana uyu aine mishonga yakasimba yekusipika ngozi iyoyo kuti isabude hapana pazvinodii. Changamire ngawaende wese kuti uyu acheneswe aripo asina itakabata uize umwe akasara haibudi. Mwenye iri papa yakutorwa Ngai makasimuka baba yekuti baba vane nyaya yakwete ngozi vane nyaya yekurohwa ndo yavainawa yengozi iri kuzoya mumashure. Chichemo chavo ndechekuti vakaroverwa zvinhu zvavasingazivi. Vari kudira vari kuchera nyaya vari kutsvaga nyaya vari kufamba vachipumha vanhu zvavari kufamba vachipumha vanhu vanofanira kuti varipi. Kana iri ngozi iri mumusha mavo vaenda vandogadzirise zviro zvavo kuti ngozi iyoyo indorwise chii yega. Noti kuti titi isusu titoege titotatapure nenyaya isiripo. Inenge matongo epedza ngozi ziri kunzi mambo akenge aripo ndo matongero akaenda zvitora nazvo zvakutaura shoko mhepo iyi haina zvairi kutaura pane dai iri ngozi ingadai ichirova uyu dai inondoripa unava kana vasati vasimba zvekuudza ngozi yavo vanongoripa apa wakutomuriwa pamusoro pemusandiripa kwakamboita pamusoro yodarasiramba vasida avaramba vachirwiswa mheporamba ibuda vanopondwa vakafa une mhepo ikubuda saka tati mhepo ikai inzwa iwe imi muri kupuma munhu uyu zvauri kupuma munhu uyu une mhosva yekupuma chii. Kana uri ngozi enda undorwa munhu auye ega tozoya muno mudare auye ega achidii asi nhasi unoyo tiri kutongera nekuti uri kufamba uchipumha munhu uyo zvaasina kuita nekurwisa panyama. ndo judgment yandiri kupa. Anofanira kuti amuripire chii nekuti kana wakaurahwa ukaenda undorwa ndosaka zvichinzi ngozi because kana yakaitwa empirical evidence mapurisa akaenda akainvestigata akashaya mhosva ini ndini andienda ndodotataura kuti pane ngozi hapana ngozi. Changamira patauri kuti pane ngozi ndosaka ndoitoka ndichiti chii kana pasina ngozi ndiye kupuma ega nyaya Changamire ine ropa mukati saka ine ropa mukati yekupomedzera kusvibisa musha womunhu asina mhosva. Dare raifanirwa kuti rione kuti vaita izvozvo vanyatsokurangwa kuti uyu acheneswe uyu apiwe mombe mbiri so zati chii nembudzi inozourawa kuchenesa zita rake.
so that hamurambi muchituturudza munhu endai mutomutsa munhu ezvi taakuita kuti mumuripe futi kana makaurayirwa chienda undorwa tati hatisi kutaura zvemweya pano tiri kutoka nyaya zvauri kuita enda undorwa kana wakaurahwa iwewe enda undodii undorwa ehe okay taura tini aisiye kuti ini ndakaurayiwa nekusho ini ndakatouya mumusha mune urongwa nawe wakutaura kuti akagamuchirwa padare nekurohwa hatisirisu takamurova nawe akaitika wakadyarira nambesa nemukomana kushu mumagadheni ini ndiri mhepo yengozi ida kutodzokera kudzinza kwayo ngozi yangu handina kuchekwa ndakanokorwa ivhu parinda rangu neumwe munhu anonzi James Mpodza saka uyu mukomana uyu haana kucheka kwatitondadzokota mukunzwa nhau yacho anga asiri egari munhau yacho nababa watondadzokuti amaona tichitambira netimudzingirira ari munhau yacho baba uyu ananya kuparara saka nhau iripo ndeyekuti handina kupfuma uyu ucha akaurayiwa uyu ari kupikisa ndakataura pakutanga ngaambomira kutsika mugadheni memukomana uyu nditange ndaenda kunozorodzwa wozofamba zvange achiuya zvino uyu ari kupikisana nemhepo inini handigoni kuramba ari kupikisana ndakuita seyakuda kuyangoedza kana ndamuti inini mwana andakagarira uyu aishandirana neushu aishandidzana naye wachisima futi hapana mhirizho asi pakazoita urombo ndichizobudira pamwana andakagarira ndo pakatanga kudzingirira wana saka ndakamukumbira zvishoma shoma madzisabhuku anga ari endai ndogadzirisa mwana uyu uyu ngaachimbomira kuya nditange zvaitwa nhau yangu nekuti akaramba achiuya ndinoramba ndichiticheki hapana kuda kuona ngaamiri kusvika ifomo uyu ngaamiri ndosakana ndichikumbira mukana wekutaura uya kuti ndiri kudzingirwa ndikurohwa kurohwa kukaita svika badala hana kurwa nemhuri yangu kushaende pakarwa nemhuri yavaradzokota saka nhau ipo ngaamiri kusvika kumba kwemukama nditange ndagadziriswa weukama endai ndogadzira dariro murunzwa endai ndogadzire chii dariro iwe sabhuku wati zvona kuti chii usavambo chipfuma wanhu ehe usavambo chipfuma wanhu unoripa zvisiri zvako ndakubvunza kuti wakakutaura kuti ndiani ukataura kuti akanzi akaponda urunzwa zviri kupima nekuti ukwaradzokuta ndawakafirwa nemwana ndiwakamugamuchira sadu kutaurirai maprinciple engozi kuti iyi haisi ngozi pane zvotoda kugadzirwa pane mwana uyu handiti zvavakatoti makandopumha chii munhu handiti saka hakuna ngozi inofamba ichida kupurofuma chimbomira kuya pamba kweaushu chimbomira kuya iye airamba achiuya chete ndakanga ndichifamba kuenda papaoro ndakakumbira ndikumbira kubvisa chii nesi yangu nesi iyoyo ndeyechikwereti ndakatotadza kana nokutesa mishonga inoiswa mukati mefoja nanhasi nesi yangu handichizivi kuti kura sei ine mishonga inoiswa ndeyechikwereti saka ndinoitawo sei changamiri hakusvikikipa ndinoitawo sei nezvinhu zvakadaro akugadzira dare raukawo initapona pauti vagadzire dare ravo iro but handifaniri kuinvolva munhu asiripo handifani kuinvolva munhu asiripo ava vane dare uyo rinofanira kuti ridi dare ravo riri different nemuchinda uyu chinoitika ini ndine mushungu chimwe nokuti handifire nyika dzinzarimwa saka vanhu ngavambomira kusvika pamushama ndakatara oranje wakasimuka mai ndimani ndimani ndini mai wewana yonzani fortunate maoma taurai pakutaura kuita mhepo iri agoga pane pakazouya wekwaradzokota mushure mekunge mhepo iyi imhepo yechikwambe kwamupodza pakachiuya vanhu vekwaradzokota ndo pakahakira mwana uyu achibuda achitaura mukoma wake achibuda mukoma wake achitaura achiti ndakauraya inzwai mai iyo mai ani mai mushaya ndebvu
mune dare ramunofanira kuti chi ende munototaura nyaya yenyu munoiziya. Dare ramaunzwa panapa nderekupfuma muno zvisiripo. Zviro vanhu zvandandiri kuvataura vanhu vakuzviona nyaya izvo zvisiri izvo. Haana kuuraya munhu. Asi kuti pakabuda kuzvi achibati wanotaura kuti akauzwa chizi naisabu mweya ndozowaita uzotaura kuti yanoura atina kupfuma uyu aka muri kuzviona maakutoripiswa mo nenhau yekuti mweya yenyu iri kufamba ichitaura zvisiri izvo muchisvibisa mazita echi vanhu vese vauya vachitoti nhasi tiri kundonzwa nyaya yekuti uyu akadii akauraya sati zvere zvamavinga imi wachitosvibisa uyu saka ndakujekeserai dare ino haminoti muchada chimwe chi bhozi isi tagara nematare tozviziya kuti ichi chinoita zvakati, ichi chinoita zvakati, ichi chinoita zvakati. Right, anoda kuripa uyu. Wati unoda kuripa nei? Anga ati mombe mbiri. Dzinobva kupipa pa. Dzinobva kupisika. Kana baba pangu aindosvika achifukura zvigayi zvangu kutoita kuti ndisagayiwo kana makireshi angu apo ine zvigayi zvangu zviri pamusha mainjini angu aisvika achitimbura mageti achidimbura izvozvi tinoda kutenga bhisi kuti agadzirisa izvozvi anototi kana akafunga anouya achidiridza mheya achive pamwe pangu pamwe dzonguva ndinozoti vakachangamire ini ndendiri kuona sekunge changamire maibata zvakanaka nyaya iyi asi iyoyi mhuri iyoyi ndendi kuti sezvenge yauya pamberi penyu changamire yobva pano yamboonekwa unzi yabatsirwawo chikamu chipi iyo nendayo mhuri vari dambudziko ravo ere ndataurabatsirwa unodii but uyu haamo munyaya dzavo but vanofanira kuti vamuripire something nekuti vanga vachifambisa zita risiri vanoripa neiko taura izvo hawana chinhu kahechangamiri zvikuoneka kuti hawana chinhu asi anofanira kutsvaga chero mbudzi nekuda kuti babaoka mwana wacho aine motikari anofanira kutotya kutokwira achiti mwana webhinya saka vanofanira kutotsvaga waripe chero mbudzi kana nhatu wamuripire wamupe vanoripa nei aiva ngovatsvage changamiro daura kuti woripa nechii nembudzi nhatu mbudzi nhatu right next vanoripa nei iyo atanga mombe mbiri inini ndichienda nenyaya yangu ndichidenza sabo yanga isina ile nyata nyaya yangu inini yanga yakanangana nemunhu akandisina chikwambo mumba ndo yakaendesa nyaya padare pasabo ndiani anonzi James ndio ungadai muri kuunza kudare ndiye ane mhepo yese saka kuzodaidza uyo akadaidzwa inini changu ina nabvira ndatuka kuti awanika wachi ndakambotukana ndaitobata vakaini handina saka wakakanganisa akatopata kuti wanofa muripira ndiri kupanza wanofa wakakanganisa ndo patava kuti unofanira kuti uripire chi saka munhu akandisira chikwambo ndiye anofanira kupa nyaya aiwa unzega topa chitora topa kumalongwa achitora
zvandiri kutaura izvi tiri serious nekuti hamuendezi ndisvibisa zita remunhu. vari kuenda vachindopasa zvinhu zviri pamba pemunhu anyasina ipo makapooneka pakamira zvinhu zvinainotoanisa mapurisa kana hazodzoka kuti zvakaita tata anoripwa nei apa muripo nezvaakaitirwa pakaachakamira ndinofunga chakamire semamiriro akaita nyaya wakabvisawo mbudzi imwe chete. una mombe uri maoko kakamina kataura kuti vanhu varege vadzidze kuti haungopumi pumi kutaura kuti vanoroya ese kudadare rekuti unoende sei mombe changane mombe nemudzimbiri soro imama ari kuomesera mhuri iyi ndini ndakarumbiwa nauya ndakadzingirira mukomana wedu wafunga kana haisi nhau yekuti timuripise asi ngaamire kuuya ndandagadzisa nhau yedu ozouya kupisa zvaaita kwete nhau yekunzi takamuti imhondi aiwa nhau yekuti imhondi ngaapise nemukomana akudiwa kwete isu nhau yedu ikwe nekumuripira nekuti takamumisa zvakanaka asi akapikisana anga uri pachiona imamo kuti maitoti akauraya ivako muri right nekuti ndo zvaida pamwe asi shungu dzangu ndezvekutika tira kuti awa kuti makonga wasamhanyiswe wagare zvakanaka ndo shungu dzangu dzaida kuti nyaya iyo ipere munomudare kuti mupagadzirisi ndozvatinogadzirisa wakandoripa haatamhanyi zvatiri haisi nhau yekuti karipira tisamhanyisa ngaambomira vanhu watanga wagadzisa matare wakatambirei mari yake mari yakatikumbira hatina kuti hawana kubhadhara wane ugama ndise kune muzukuru waibatsirana akaisa kansidi yake hatina kuti nsidi yakaidzwa newana ivavo hatina kudzinga takati imbomira sidi yake sidi inona kuririrwa utodiridzwa nanasi unaingosvika yadiridzwa yaidirirwa nani neawa mwana wacho vari kutodiridza itoripo ndokusaka chakati ngaambomira zvishuka iwewe ndaunogadziriswa kuti tozvinaka chitai tipedze nyaya iyi anoripa chiipa pamwe hama dzangu dziri kusha kutaura waramba wakanyarara pana ari kutaura ine hama dzangu dziri kusha kudini dzaifuka kuti unouraya asi chinezo chiri kundinetsa mai awa ndakawapa nesi mai wemurudo kuti yako wozondidzorera murudo haikona kuti ndiri kutuka munhu kana ndiri kuroa ai nanhasi awasati wandidzorera nesi yangu ndati yange iri suppose ipiswa mishonga handisiya iwo wani michisano neni dzekuti ndisaende kugarden kwangu saka kuboost africa ndichandobhadhara nei nesi yangu inoramba ispiswa mishonga unondopedzapo hautapidzinga kwanaka kana unotoita basa iro iri kutoshandwa haina kumira izvozvi yatokura iwewe toda kuti patinobva anoenda kuna dendera ondogadzirwa zvaari kuita izvo kana zviri zvikwambo zvoya zvobhidzurwa headline yako pakuripirwa kwake sezvambotaura kunzi yakatombotongwa naishe gandanzara yakatongwa naishe gandanzara makanzi muripirwe chii ngaripe mombe mondoripa mombe then mounza mbudzi mbiri unomwa mombe reri maoko ndinosimudzira mhepo idzi maombe mukomana uyu ngaangogari nesu pasi taure ndagadziriswa inzwa ndokuti uswatuke iwe hausongi matare nekuti uri mhepo asi nhau iripo ndikuomesera mukomana mwana andakagarira mwana wemukomana uyu dai angomirira zvatiri kuchema ndibviswe ndabviswa nesi yake iripo isiri nhau yekuti muripo nekuti nhau yakamboya pakutanga hatina kumbodzingirira hatina kutanga kushanda nemuchinda iwe une nharo aiwa ndina nharo mama une nharo right hasi ari kuchema kudzikisirwa mutongo
ndo zvaari kuchema kuti ngandidzikisire vodzikisira kusvika pai right akudzikisa ochibvisa mbudzi 3 because anofana kuti aripire kusvisa zita kwaakaita kune then oita mbudzi 1 inouya kuno kudare. Okay, saka unozviripa rini? asi tinokumbira mupungu wekutsvaka unozviripa wacho atoriwo nemari yakutoshandwa sekushandira naye unozviripa rini? Mbudzi 3 mwedzi miri 2 months to pay. Right, imari yemadare yaunza mari kuda madare masenza mari waraita masamoni imari wakatuma fama $50 plus 10 $60. Right, $60 plus mbudzi 3 yechifo yekudare chisimukaemende pay 2 months to pay. 2 months to pay. Okay. Imi muri hati zvende kuseri kwechuru kana yocheda wakasununguka endai mhuri ngaende kuseri kwechuru. Simuka henyu handei panza. Yeah.